muri Zimbabwe Hope chimwono azopopotera Zanu PF. Hope chimwono azouya akajamuka akati aiwa Zanu PF mazvikonewa mazvitadza, we want now new leaders. Muri Zimbabwe mashoko atakana Hope chimwono aya saka apinda mashoko ataura tanoona takajamuka nokurudzirwa subscribe like what on the bell icon. Trambochona updates anokupa pano paZVAITWA News Live. Nokuti anyora achiti it was painful driving past Newlands shopping center this afternoon on my way to the barber. The place now looks desolate, like a rural struggling growth point due to lack of economic activity and rundown buildings. And these are the direct consequences of failed and corrupt rule. It is unmanageable and unimaginable that a place that was alive with so much happening during the GNU era has been reduced to this. It sounds disheartening to see a once vibrant place in such a state as that economic downturn and corruption take a heavily toll on business. Ndo mashoko anaitoka panapa na Hope chimwono achiti aiwa Newlands aiwa yazodhakwa manje nokuti madis AGNU papane ma-economic activities aitopisa ngakatonyanya asi nekuda kwecorruption yaari kuyachitaura achiti aiwa yeZanu PF yakonewa kutonga zvinhu, yakonewa kumaneja zvinhu, yakonewa kurana zvinhu, zvese zvava zvanyanya kuita adownfall zvatodhakwa. Muri Zimbabwe mashoko aHope chimwono aya tiudze munoti kudii pane mashoko ataura pinai comment section yedu tiudze mavhungiro enyu. Musangana kusubscribe kulike notina on the bell icon. Trambochona mabhiza ndokupa pano paZVAITWA News Live.